mukomana ane 24 years. Ndigere hangu kuno kumusha kwandakabarirwa. Mbuya vangu handaiziva kuti vanoroya apa ndakakura ndichigara navo nekuti handina vabereki. Zvadaro chaindinetsa ndechekuti hapana kana musikana aindida kana wani. Mudunhu ndiri chiseko, chisemo chevanhu vese. Pese pandapfuura ndinongosekwa. Mbuya ndivo vanondida chete. Ndakazoyeuka hope dzandinorota nekwandinenge ndiri kuhope ikoko. You won't believe. Kumakuva kurota ndakagadha mapere. Zvisinei hazvo, mwedzi wakapera ndakaita madzikirira asingaite. Ndokuzopepuka ndiri kurara nambuya tiri MuDura. Apa mbuya munhu akura zvekuma 70 something. Ndakanzwa kutya nekuzvishora ndiri pakati pekurara nambuya. Vakati pedzisa hako muzukuru, yadeuka. Apa MuDura maive neshato nebere. Mbuya vakati rara neni ukarega unorumwa. Apa kurara navo kwandaiita vaive vakabatirira pabere. Ndakarara navo kusvika tapedza. Apa ini muviri wangove mumvura nedikita. Mbuya ndakazonzwa voti kubhusta mushonga wehuroyi, saka hatichaite chihwande-hwande. Nhasi wazvozviratidza ndiwe wave murume wangu, ndosaka usingadiwe kana nani zvake. Ndakanzwa kurwadziwa ndokuzobuda MuDura muya, vakandiisa shato muhuro. Vakati kusimbisa huroyi hwangu newe, saka tave kuroya tese, uye wave murume wangu. Haufe wakaroora chero ukarara nemumwe musikana kunze kwangu. Haufe wakaroora chero kurara neumwe musikana kunze kwangu. Ndiri kurwadziwa vanhu vaMwari. Kufamba handibvumirwe kuti ndimboendawo kumasowe. Ndatambura, ndakufunga kutiza, asi kwekuenda handitorina pekutangira. Kana hama dzose dziri kuno kuruzevha, handifungi kuti pane angandibatsirawo nekuti ndatove muroyi, uye pamusoro pezvinhu zvandatsanangura hapana angandibatsira. Chinorwadza ndechekuti ndichiri mwana mudiki pakuita zvakadai. Mbuya makandikanyira upenyu hwangu. Dai mai vangu vari vapenyu ndisina kuona nhamo yakadai. Ndanzwa nekuenda kumakuva, kuvhura makuva, kutakura zvitunha usiku ndichiendesa kuground. Ndaneta nazvo. Last option ndafunga kuzviuraya ndizorore hangu. Handina kana mukoma kana sisi. Ndanga ndingori ndega mumba medu. Pane vangazivawo kuti ndoitawo sei here neizvizvi kuti ndikundewo kana kuti ndongozvipfuudza hangu ndizorore.